vanhu vatema nekuti nyika yedu inei ndo Garden of Eden. Right, Zimbabwe. Handingati Zimbabwe, ndoti Africa. Alright. Ndo nyika yakasikwa naMwari, yakaiswa munhu naMwari, akanzi achatenda muna Mwari uye achinamata Mwari. Tisu isusu vanhu vatema, kwete varungu. Inini sekutaura kwandaita, baba Amicho ndo baba vangu vezvemweya, ndo vakanamata basa riri pandiri. Saka nyaya yembiya iyi tinotoiita. Kunyange munhu akauya achiti haasi kunzwisisa kufamba kuri kuita mukadzi wake, tinomuratidza mbiya zvekuti anotoona mukadzi wake kana achirara neboyfriend anotozviona zvese izvozvo mbiya. Mwadzitudzewo kuti mweya wengozi unozorodzwa sei? Ngozi pakutariswa kwayo inotariswa kuti yakaparwa sei, asi pane imwe nguva yekuti ngozi inogona kunge yakaparwa mumusha mevanhu, pari kudiwa mombe 20 iwo hauna kana mbudzi pamusha, saka utaura kuti otourayiwa nengozi nekuti hauna chauinacho. Ungati sei? Aiwa, ndo basa redu isusu. Tine marushanga atakasiyirwa nababa Amicho. Daundipambe futi mubvunzo wangu. Saka cyclone iyi iriko here kana kuti haiko? Kunyika dzomweya uku zvakamirawo sei? Inini chandinogona kungotaura ndechekuti munyika yedu yeZimbabwe inei takachengetwa. Hello muri Zimbabwe and welcome back again. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndatiga ndimbodzokere ndimbonoone munaziri. Ndasvika watipa mukana kuti tisangane nawo titaure nawo. Pane zvakawanda zvaitika madezi apfuura, but nhasi hatina kuuya kuti tibvunze nyaya idzodzo nekuti dzakawanda dzimwe dzatinadzo dzinova nyaya dzinenge dziri important futi dzaibvunzwa nevanhu mucomment section nezvinhu zvoda kuzikanwa pamusoro pamunaziri. Saka ndisandawanza kutaura muri Zimbabwe ndikorokotedze munaziri muchirongwa tinzwe zvakawanda, because zvakawanda zviri kuitika kunze uku. Pane nyaya yada kuti tinzwe pamusoro pecyclone Chido yanziri kuuya, timbonzwawo kuti vanhu vemweya vari kuti chii pamusoro penyaya iyi, uye zvinoda kuti tinyatsozive kuti munaziri kuti vazosvika pakunzi munaziri zvakambobva kupi uye zvakatanga sei. Iyi information yakakosha yandaibvunzwa nemhuri yeZimbabwe kuti tiitaure. Munaziri munofara here? Kazwai Mambo Sparks, makasimba were? Aiwa, isusu tinofara kuti huri seupenyu. Upenyu ndo hwese, Mwari ari kuchengeta zuva nezuva. Munaziri ndoda kukutendai nenguva yenyu yamatipawo kuti tinge tichitaura nemi. Mhuri yeZimbabwe ine makwesheni akasiyana-siyana avainawo. Kwesheni yekutanga yakachinetsa mhuri yeZimbabwe, ada kumboziva kuti anombonzi munaziri Elia ndiani, uyezve zvakabva kupi zvekutanga kurapa izvi. Zvinhu zvekuti makangofuma manongoti ndada kugadzirwa rangu sowo here, zvakanyatsobva kupi? Why makazofunga kuchuza muway iyoyi? Ndingagone kutanga kutsanangura ndichiti handisiri ndakachuza, asi ndakasarudzwa naMwari kuti ndiite basa rake ndiri panyika pano. Saka mukuvamba kwebasa chiri chiprofita chaiprofitwa kubva kumashure kuna sekuru vangu inini, baba wabereka baba, vakaprofitwa naJohani Marange kuti vachabereka mwana ane chimiro chebasa ratiinaro nhasi. Sekuru vangu vanga vari mubhabhatidzi mukuru waJohani Marange, kuzosvikawo baba wedu atibereka vanamata musangano renyenyedzi nomwe raitungamirirwa nemutumwa waMwari anonzi Maidhona kana kuti baba Amicho. Saka baba Amicho ava ndichivatarisa, ndinogona kutaura ndichiti ndivo baba vangu vezvemweya, uye ndo vakazodza nekugadzika basa riri pandiri. Alright, kana imi muchiti baba waMicho ndo vakazodza nekugadzika basa riri pamuri, mukuedza kutaura kuti kudii? Makambosangana nawo here waMicho kati maingowanzwawo semanzwiro ataivaita naSparks, maingoverengawo nyaya dzawo semaverengero ataiitawo? Mune pamakambosangana nawo here v1v1? Ini handingataura kuti ndakasangana naAmicho, asi ndakaberekerwa musangano ravaitungamira. Saka musangano imomo ndo makatanga kuuya chiprofita chaitsanangurwa
chichibva kuna baba amicho chichiudzwawo vabereki vangu. Asi kutanga kuona Chinanhara ndakatanga kuchiona ndiri grade 6. Taenda kwainzi kuChaminuka, kune mitambo yemvura yaiitwa ikoko. Shura randakaona nderekuti panzvimbo patainamatira tiri kumuzinda kunonzi kwaChaminuka uko kwakauya mvura ichida kunaya. Saka isusu tisu tanga tiri zvipotera panguva iyoyo zvaifamba nababa amicho. Baba amicho vakatora tsvimbo yavo yavaifamba nayo yainzi Svinga reHoko. Pavakaibata isu tiri kumashure tichiteera, mvura yaratidza kuti yakuda kunaya. Ndo pandakaona chiitiko chababa amicho vachishanduka vachiita seshumba, asi yanga iri shumba ine gumbo jena. Saka vanga vakuita sekunge vachiti vakadzova vaikarira mvura, vachidzova vachiti makore enda uko siya vana vanamate, makore enda uko siya vana vanamate. Kwese kwakanaya, asi panzvimbo pangatiri hapana kana donwe remvura rakanaya. Tabva ipapo ndopavakazondisheedza vakanditi chiratidzo chawaona ichi chiri kutaura kuti iwewe pauri pane rimwe basa riripo rinoda kuti vabereki vakubereka vazorichengeta, asi basa iri ndere mutumwa waMwari, richaoneka kukura kwaro kumberi. Saka ndinoimba kuti sechiprofita chaitaurika ndimo munguva yatiinayo nebasa ratiinaro ratikatakura. Alright. Mukundiudza mvura yakatomira, mvura makatoiona ichitomiswa, mvura yakatomira kunaya. Nyaya yababa amicho vatinoti maidhona mutumwa wedu haasi makuhwa. Ndinoimba kuti nyika inozviziva kuti baba amicho ava vanga vaine mukombe wemvura, ndo vaikwanisa kunamata panguva yekuoma kwezvinhu kuti munyika hamusisina mvura maomero. Tine miteuro yataiitiswa. Ndinoimba kuti tine rimwe gore rakamboitwa mabira munyika yese. Asi kwedu kuChiweshe panzvimbo basa iroro rakaita richitungamirirwa naAmicho. Vanhu pavakapedza mutambo iwoyo, vanhu vakatonzifambisai kuenda kudzimba, mvura yakanaya iri pauri mira ipapo. Hazvina kutora nguva, mvura yakabva yatotanga kunaya. Tine pamwe futi kunonzi kumadirano aruya namutora dundu, kwanga kwakaungana futi vanhu vemasvikiro, uyo achizvita anonaisa mvura, uyo achizvita anonaisa mvura. Saka vese vakapiwa mukana nemutumwa waMwari vakaita, mvura yakatadza kunaya. Asi Amicho akazotora dehwe kubva pamombe dzanga dzaurayiwa ipapo, vakaenda pamadirano ipapo vakarovera hoko diviri nediviri nediviri nediviri. Dehwe rere robva rayangarara pamusoro pemvura, iwo bva wagara pamusoro. Ndopavakatanga kuita muteuro ipapo. Pasina nguva mvura yakabva yatanga kunaya. Saka aiwa kungoti ndiye zvinezvo wataakuchemo zvedu matambudziko emvura. Asi mazuva akararama baba Amicho vaikwanisa kuikumbirira kuti inaye, uye vaitotsura kana mafashamu ese nehondo dzese. Saka mutumwa waMwari anga akatumwa, ndiye munhu mumwe chete futi akazogadzika basa ratiri kuita isusu tiri muimba yenyenyedzi nomwe. Alright. Asi imimi muchionawo mabatiro aita Amicho, munoona chiri chitendero here kana kuti zvanga zvine chiwano zvazviri zvekuti ndezve kunamata here kana kuti ndezve chiwano? Ini ndinotaura ndichiti Amicho anga ari mutumwa waMwari, nechikonzero chekuti zvavaiita ivo zvairatidza kuti inhumwe yakatumwa naMwari. Saka vanhu ndovanogona kuzopatsanura zvavo vachitaura kuti Amicho ranga riri gombwe, Amicho vaiita zvechivanhu. Inyaya yekuti kwavakatumwa ivo ndokwavaisangana nevanhu vanoita zvechivanhu. Saka munhu anoita zvechivanhu akasiyana nen'anga. Tinofanira kuti tipatsanure zvinhu izvozvo. Kune n'anga, kune masvikiro, madzimbawe, makombwe. Saka kana taakutaura palevhel ranaAmicho hatichataura zven'anga dzinorapa mudumbu. Tiri kutaura nezvemunhu ane mhepo yenyika inotaura maari. Saka Amicho ava, sekutaura kwandakanzwa vachitaura nemuromo wavo,
vakataura kuti ndiri mutumwa waMwari akatumwa panyika kuzotsura hondo, hosha nenzara. Alright. Tiripo papa ndada kuti tabvunza izvo nekuti tinonzwa vanhu vazhinji vachitaura vachiti vanhu venguo tsvuku vanhu vechiwanhu zvakangofanana. Saka muganhu uri papi pakati penguo tsvuku andika nechiwanhu kana kuti nguo tsvuku nechitendero chekunamata Musikawa? Kutaura zvako kwevanhu, asi inini murutendo rwangu vanhu vatinoti venyenyedzi nomwe vaivaya vanhu vanofambidzana nevanhu vanenge vachiita zvechivanhu, tichisanganisa madzimambo enyika ineyi, machifi. Saka munhu akaonekwa ari associated nechivanhu chake chinobva chaita sechinhu chakaipa. Asi patinotaura shoko rinonzi chivanhu riye vanhu ndo vanoritora nepasi ripo, asi chatinoti chivanhu isusu tichitaura tinoti humanity. Saka muchivanhu handione mune chakaipa, nekuti muchivanhu mune tsika dzedu. Isusu chatinozotuka in'anga dzinorombesa vanhu nevanhu vanopa vanhu mishonga inouraya vamwe vanhu. Ndinomba kuti ndo mutsauko uripo pamazwi atiri kutaura. Asi pane muganhu here pakuti chiwanhu neun'anga? Bozvita sekuti n'anga dzese dzinenge dzichiita zvinhu zvechiwanhu, maitiro edu echiwanhu ndo mashandiro anoita n'anga, bozi n'anga yese ine kakuita chivanhu. Even the way vanorapa nayo vanoshandisa midzi yechivanhu, maitiro avanoita zvinhu zvavo zvese ndezvechiwanhu. Saka hazvingarevei kuti sinzi n'anga dzichiita futi zvechiwanhu, nguo tsvuku muchiita zvechiwanhu, muonanga mese muchiita zvidhine zvakada kufanana. Inini hangu pamaonero angu mudzi hauna chakaipa. Mudzi wakaipa kana waane ropa. Yatinotaura mishonga iyi ndo imwe chete iri kudzoswa mazuva ano ichinzi maherbs. Ndoimba kuti hapana munhu asinganwe maherbs. Asi inyaya yekuti pabviswa zita reshona rekuti mudzi, paiswa zita rechirungu rekuti herbs. Saka vanhu ndo pavanovhiringidzika ipapo. Takada kutarisa futi mapiritsi anogadzirwa atinonwa ari muzvipatara, ndo mudzi mumwe chete inongobonywa iyoyo. Saka takadzokera kumashure uko tiri munyaya yemiti nemidzi. Kuuya kwakaita varungu munyika yevanhu vatema ndo kwakazovhiringidza vanhu kuti varasike identity yavo sevanhu, vakazouyawo vachiparidzirwa mumwe mwari wavakauya vachiparidzirwa nevarungu. Asi isusu sevanhu vatema, varungu vasati vauya, takagara tiri vanhu vaitaura naMwari, takagara tiri vanhu tine makominiketero atinoita isusu naMwari wedu. Ndosaka maiona kuti kumashure uko kune nhoroondo dzinoti vanhu pavaienda pamuhacha vachikumbirira paionekwa sadza. Asi panguva itakaitarisa mamishinari anga asati auya nebhaibheri vachitaura zvechikristu. Saka ndinenge nditoriwo nemubvunzo kuti saka aigovera vakuru vedu ndiani, iwo mamishinari asati auya naMwari wavakauya vachiparidza. Saka isusu sevanhu vatema, Mwari wedu watakagara tichinamata kumavambo mupenyu ndiye mumwe chete watinonamata. Alright, asi tiri ipapo sazvinongoreva kuti imimi dzinomwe hamusi maKristu. Mubvunzo wandogona kubvunza ndewekuti muKristu chii? MuKristu munhu anotenda muna Jesu, anofolowa nzira dzaJesu, uyezve anotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka akaenda kudenga nezuva retatu. Ndo kuti muKristu akatenda muna Jesu Kristu akati Jesu Kristu pindai mumwoyo mangu, ndo maKristu, ndo maChristians. Imi munoita here zvekuti Jesu pindai mumwoyo mangu, munoverengawo bhaibheri here, munotenda here kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka? Mambo Sparks, mubvunzo wenyu une nyaya. Nekuti inini pandiri ndiri mupostori. Asi pachipostori chandiinacho, nyaya yaKristu ndinotenda mairi.
Saka chitendero changu chechipostori chitori chitendero chakazvimiririra, chakafanana neIslamic Judaism neicho chiKristu. Chipostori ichi chitendero chakavamba 1931. Saka chipostori chitendero chakatozvimiririra chegawo chisiri chiKristu, asi muchitendero chenye munozotendawo kuti Jesu Kristu ariko. Ndizvozvo chaizvo chitendero chedu isusu, chitendero chakazvimiririra, saka achinzi mapostori. Asi asi mimi panyaya dzaKristu munomukosheswa sei? Kana makateerera muteuro unovhurwa nevapostori vachitanga kunamata, nemuteuro wavanovhara, vanototi muzita raBaba, Mwanakomana neMweya Mutsvene. Pane pamwe panototaurwa kunzi Jesu akaurayiwa mhiri kwemakungwa asina mhaka yaakapara. Kutenda kwake ngakuputsikire kune vanonamata. Saka nyaya inenge yaane dambudziko, inenge yaapa understanding yemunhu. Alright. Kuti munhu anozvigamuchira sei uye anozvitambira sei. Asi inini pachangu, chitendero changu ndechechipostori. Kana makatarisa mharidzo dzinoparidzwa kuchipostori kubva 1931 kusvika panguva yatiri, dzinototaura kuti varungu chaivo chaivo hati vatendere musangano redu tichinamata. Murungu akatouya abatwe pamusoro, kana achishandirwa anongobatsirwa odzokera, nechikonzero chekuti vanhu ivavo ndo vanhu vamwe chete vakaponda Kristu. Saka inini kuti nditende mushoko ravanondiparidzira pamusoro paKristu handitende, asi ndinoteerera Mwari ari mandiri, nemweya mutsvene uri mandiri, nemweya mutsvene uri mumasangano atinonamata. Alright, ndavaita mumwe mubvunzo ndiri papa. Kana muchiti mimi ndo vakaponda Kristu, munemuchedza kutaura kuti ganda iri ndo rakaponda Kristu here, kana kuti munemuchedza kutaura sei? Ndiri kutaura kuti varungu vaiva vanhu vepingi vaiva ndo vanhu vakaponda Kristu. Saka hamuvateereri? Nditeerere mharidzo inobva kuvarungu, nekuti takatarisa mambo kuuya kwavakaita kunoko kuvanhu vatema, zvinhu zvavaiparidzira vanhu zvinhu zvanga zviri zvekupusisa vanhu, zvakafanana nekuti wakarohwa dama iparimwe vobva vauya votitorera minda kunoko. Saka tinenge tichifanira kuvapa here mumwe munda. Nyaya dzacho dzakaoma, but izvi havasi varunguka, iBhaibheri, ishoko. Bhaibheri chii? Ishoko raMwari. Aiwa, Bhaibheri harisi shoko raMwari. Bhaibheri ishoko rinotaura nezvaMwari, kwete kuti ishoko raMwari. Bhaibheri ibhuku rinotaura nezvaMwari, kwete kuti ishoko raMwari. Alright. I think nyaya yeBhaibheri ka kuna munaziri itori topic yakatozvimirira yega ine itoda kutodawo zuva rayo tichitsanangurana tichionesana kuti Bhaibheri rakanaka papa. I think inenge yatori nyaya yangu inini namunaziri pane zvandirotenda inini nezvotendwa namunaziri, but for now tamboya kuti timbonzwe pfungwa dzamunaziri. Mwe tinoti dzaSparks, bota rata pfungwa dzaSparks ndopesera panapa ndakunetsana namunaziri. Munaziri, pane nyaya iripo yatikunzwa mazuva nekutendera pasocial media, tikunzwa mapepanhau, tikunzwa kuti kune cyclone Chido, nemi muri vanhuona pamweya. Munoti kudii zvichaitika here? Togara tadzwa voisi remweya kana kutongomira kunde zvekunyepa here kana ndezvechokwadi? I think ndo mubvunzo wangu uri simple and straightforward. Nyaya iyi yemafashamari kutaurwa inini hangu haindivhundutse, nekuti baba vamicho vasati vafa vakasiya vazviprofita uye vakasiya vatidzidzisa musangano medu kuti tinozvikumbirira sei, kuti mvura kana yauya ichida kuparadza vanhu inotsiurwa sei, uye mvura yacho iyi tinoitarisa futi kuti kuuya kwayo yaunzwa naMwari here kana kuti masaramusi evarungu vanga tichataura nezvavo. Varungu vane masaramusi vanoita futi kuti mvura iyo? Ndine muenzaniso mambo, pane inonzi cloud seeding. Alright. Handizive kuti vanozviita sei, panofamba kandege vozoisa sauti dzavanoisa kuti mvura inaye. Saka munhu kana achikwanisa kuita metsi idzodzo dzekuti mvura inaye,
anotadza nei kuita metsi dzekuti isanayi, anotadza nei futi kuti aunze mafashamu iwayo achagadzira semugadziriro waanoaita. Mambo varungu havana kutonaka zvachose paupenyu hwedu isusu. Takatarisa hosha nematambudziko ari muAfrica munomu ndo vari kuakonzeresa. Izvezvi takanyatsotarisa futi kumweya tinogona kutoona muono wekuti asi Mwari aunza mafashamu, asi ivo ndo vanoita zvinhu vane ajenda yezvinhu zvavanenge vachida munyika yedu isusu yevanhu vatema, nekuti nyika yedu ineyi ndo Garden of Eden. Zimbabwe. Handingati Zimbabwe, ndoti Africa. Ndo nyika yakasikwa naMwari, yakaiswa munhu naMwari, akanzi achatenda muna Mwari uye achinamata Mwari. Tisu isusu vanhu vatema, kwete varungu. Kuti Adam naEva munhu waitogara muAfrica muno. Africa ndo nyika yakasikwa munhu naMwari, ndo yakasikwa munhu wekutanga, kwete wekutanga panyika, munhu wekutanga kukudza Mwari nekuremekedza Mwari nekunamata Mwari. Alright. Saka panyaya dzatiri kutaura idzi dzatiri kuti dzemafashamu, kuzvikonzeresa unozvikwanisa. Inini ndine mubvunzo inondinetsa. Tine zvirwere zvakaita sekorera, typhoid, malaria. Ko sei zvirwere izvi zvisingambobatwawo kuwestern world, kunyika dzevarungu? Africa yanyanyotambudzika sei kuti inorwa nezvirwere zvakaita seEbola? Ko sei isingarove ikoko? Saka vanhu vanocreata maproblems kuti vakwanise kupinda matiri. Zvirwere zvese izvi zvimwe hazvisi kubva kuruoko rwaMwari, asi ivo varungu havane chikonzero. Ndosaka vakatibvisa kumakwati nemidzi yatinoshandisa, vachibva vasubstituta nemapiritsi nemishonga. Wakatarisa mishonga yose yavakagadzira, hakuna mushonga unorapa chirwere, asi kune mushonga unoredusa. Zvakafanana nevanhu veBP neveshuga, kune mapiritsi anokontrola shuga, kwete kuti anorapa shuga. Kune mapiritsi anokontrola BP, kwete kuti anorapa BP. Zvinhu izvi aiwa tinazvo zvakawanda, nekuti miti yavari kushandisa ndiyo mimwe chete yatinayo munyika muno. Saka BP nekensa inini murutendo rwangu inorapika. Kana kensa chaiyo yakaita ronda rakakura sei, haitadze kurapika, inorapika. Alright, ndaundipambe futi mubvunzo wangu. Saka cyclone iyi iriko here kana kuti haiko kunyika dzomweya uku, zvakamirawo sei? Inini chandinogona kungotaura ndechekuti munyika yedu yeZimbabwe inei takachengetwa. Saka ngatisatye here ana cyclone. Aiwa, nyika inei yakachengetwa, ine chitsividzo naMwari. Iyo nyika yeZimbabwe chaicho pachezvayo yakazvimirira, ine chitsividzo naMwari. Saka kune zvakawanda Mwari zvaachachiridza vanhu vake. Alright. I think ndiri kunzwisisa munaziri matauriro amukuita se amuri kuita. Ndizvo sepandiri kutaura apa, pandiri kuti kensa, gomarara tinorapa, indotoda munhu ane ronda, munhu iye ndomurapa. Handipe mari ronda iroro risati ravhara uye risati rapora. Munhu anouya angori iye ndorapa ronda iroro, parinopora ndo paanozondipa zvaanoda. Ndo paanozotenda. Anotenda, arambidzwa. Akutenda, hatirambidza vanhu kutenda, totodawo kutendwa. Alright, ko munhu anenge aine musana ndeshamwari yangu iri kurwadziwa ikuda chivanzanzi musana here, unokwanisa kurapa zvakadaro? Ya, zvemusana izvi inyaya diki baba, hazvitore nguva refu. Vanouya tovapa mitero yatinovapa, iyo iri ngonzi maherbs nevamwe vanhu. Nezita rechirungu iyoyo. Ine zita rechirungu ndoyo yatinongovapa iyoyi. Asi manje isusu edu maherbs atinopa vanhu asiyana nekunotenga musupermarket. Enye anenge aida sei? Aiwa, edu kaanenge achibva mumaoko akayera, emusupermarket zvinhu zviri kungobonywako. Mudzi chaiwo kuti uite simba unotokumbirirwa, unamatirwa. Alright, tiri papa panyaya dzezvamunobatsira zvamunoita sei, munoisawo munhu mubhodhoro here? Munokwanisa kuisa munhu mubhodhoro here? Uyezve munokwanisa kuisa here zvinhu zvakaita serukawu? Munokwanisa here kutumirawo nyuchi, dzinonzwa nyaya dzenyuchi dziri ngotaurwa mastreets umu?
inini hangu handikwanisi kutaura nemuromo wangu kuti ndinoita. Zvinenge zvichida kuti imwe nguva Mambo Sparks mombouya pasangano pandinonamatira. Vanhu vandinobatsira nevandinonamata navo vambopowo chapupu chezvakaitwa pavari. Pamwe ndozvinopa mhinduro. Nekuti ndakataura inini nemuromo wangu zvinogona kutora nguva kuti nyika itende. Zvinoda vari kubatsirwa vacho vataure vega kuti isusu tanga tine matambudziko akati takabatsirwa izvi. Asi inini murutendo rwebasa randikasiya ndapiwa nababa Amicho, ndifunga kuti ndine dambudziko randinogona kuti ndingatye kutarisana naro. Alright. Muri ipapapo pakuita dambudziko ramusingatye kusangana naro ipapapo. Hatitoiti kutaura mazita evanhu kana kunongedzera nhengo. Chimboyadzitudzewo kuti mweya wengozi unozorodzwa sei? Ngozi pakutariswa kwayo inotariswa kuti yakaparwa sei. Asi pane imwe nguva yekuti ngozi inogona kunge yakaparwa mumusha mevanhu. Pari kudiwa mombe 20, iwo hauna kana mbudzi pamusha. Saka utaura kuti wotouraiwa nengozi nekuti hauna chauinacho. Ngwetisi. Aiwa, ndo basa redu isusu. Tine marushanga atakasirwa nababa Amicho. Atinotoenda kunokumbirira ngozi nekuzorodzwa kwadzo. Uye tine vamwe vapristi vaMwari vatinavo vatakasirwa nababa Amicho. Tine maguta akawanda kumwe kunonzi kuChiburi kwatinogadzirisa mweya yengozi. Baba kushaya kwemunhu mari hazvirevi kuti anofanira kutadza kubatsirwa. Mwari wacho iye akanyanyoita sei kwaanongotaura kuti chinhu chese chinoda kuti munhu abatsirwe chinoda mari, ko vasina. Ndinopa muenzaniso mambo wevanhu wakaenda mune mamwe machechi sekutaura kwamaita kuti hatitaure mazita. Unoona pane sofa rinenge rakanzi pedyo nemufundisi VIP 5,000 VVIP 10,000. Saka imimi mambo munotaura kuti munhu asina mari anokwanisa here wo kuenda pedyo nemuprofiti, kana kuti pamuprofita pachienda vanhu vane mari chete. Saka inini semutumwa waMwari ndinotaura kuti kunyange ane huku chaiyo ane kodzero yekubatsirwa. Alright. Kunogobatsirwa sei? Zvikabviti kuzorodza ngozi mune muchizorodza sei? Kutonamata kuna Mwari kuti Mwari ngozi iri mumusha. Vakapara zvavo, asi vari kutenda mamuri ngavachengetwe. Zvechokwadi vanotochengetwa, ngozi iyoyo haimbofa yakavatambudza. Alright. Ndozvinoitika. Aiwa, tine marushanga ane simba atakasirwa nababa Amicho. Atinotoenda tichinonamata nekukumbirira. Nekuti ivo vasati vaenda vakasiya vatidzidzisa kuti basa rinonzi nyenyedzi nomwe ndarisiya panyika. Asi kana maakutonga matambudziko evanhu munotonga nenzira yakati neyakati. Saka nzira yatikasiya tataurirwa nababa wedu ndo imwe chete yatiri kutera. Zvisingarevi kuti inini munyenyedzi nomwe ndini ndega mutumwa waMwari. Tine vaiti vebasa vakatowanda. Ritori sangano hombe chairo. But asi misaona nyenyedzi nomwe mune pamunomboungana here muchimboita maekati ingori mumwe nechechi yake mumwe nechechi yake achimboita zvaanoita? Tine nguva yekuungana katatu pagore. Tine musangano watinoti wezvisungo, tine musangano watinoti wemauto ndowemaprofita, nemusangano watinoti wegore. Saka tine nguva yekuti tinosangana, kozoitawo nguva yekuti tinenge tiri mumasangano edu tichinamata, tichiungana nemasangano atinenge tiinawo. Senge inini hangu pachangu ndine masangano 12 andakavhura akatandavara nyika yese. Asi ndine nguva yekuti masangano aya ndinoaunganidza tichiita muteuro, kozoita nguva yatinozonobatana nevamwe pamuteuro wegore. Alright. I think apa tapanzwisisa. I think pamakwesheni anga ndinawo nemakwesheni aibvunzwa nemhuri yeZimbabwe ndabvunza ese. Maybe ndingazongodawo kungozivawo nyaya dzembiya, because last time ndazodzitaura nyaya yembiya iyi zvakabva kuna baba Micho here yekuti mune mbiya yaminayo yatakanzwa kuti munosvika muratidza vanhu zvinongoitwa kune vacho vanhu vanorapa vaing'anga kuti vane girazi vanoratidza vanhu, imi makanzwa kuti mune mbiya yenyu. Chimbotudzewo mashandiro anoita mbiya iyi muchidimbo. Inini sekutaura kwandaita, baba Amicho ndo baba wangu wezvemweya, ndo vakanamata basa riri pandiri. Saka nyaya yembiya iyi tinotoiita
kunyange munhu akauya achiti haasi kunzwisisa kufamba kuri kuita mukadzi wake, tinomuratidza mbiya zvekuti anotoona mukadzi wake kana achirara neboyfriend anotozviona zvese izvozvo mumbiya. Kana munhu abirwa chai anotarisa mbiya achitotarisa achiona vanhu vamubira nekwaendeswa zvinhu zvavabirwa. Right. Kupa kushandisa kwenyu kwamunoita imimi munobatsira vanhu kwakuri panzvimbo chete here vanongati munobatsira even vamwewo vanenge vabvawo nzvimbo dzakasiyana-siyana kati vari kwavaringa vari ikoko? Sekutaura kwandaita ndati ndine masangano 12 ndotenderera masangano iwayo ndichibatsira vanhu, asi pane imwe nguva yekuti kune vanenge vari kure kure hatitadze kutaura navo, vanobatsirika zvakanaka chaizvo. Right. Muri Zimbabwe kutaura kwanga tichiita namunaziri Elia tichinzwa nekunzwisisawo marapiro avanoita nemashandiro avanoita ndozvanga ndaya nazvo panapa, asi sati avhara hedu ngeti monzwe mungaitawo here mashoko ekupedzisira mungade kudza muri Zimbabwe sati avhara? Shoko randinaro ishoko rakanangana nenyika ino yatinoti yeZimbabwe. Ndinoimba kuti pane mapoka akawanda ari munyika ineyi, mamwe ari kusanganisa madzimambo nemachifi. Pane pavari kunyanyoregerera chivanhu chedu. Alright, sepapi? Inini ndine pandinoona kuti hurumende yedu iri kutiregerera. Sepakafanana n'anga dzazara, dzimwe dziri kutaura kuti tinorombesa, dzimwe n'anga dziri kutaura kuti dzinouraya. Zvinhu izvozvo zvakaramba zvichiregererwa munyika muno muchanzwa kupondwa kwevanhu vakanyanya, nekuti panoshanda shoko rinonzi kurombesa pari kushanda ropa, kwete ropa rehuku remunhu. Saka vanhu ivavo vakaregererwa vachiramba vachidaro, tichashaya vana mudzimba umu nemunyika umu, nekuti hapana munhu asingade mari. Tichanzwa nekupondwa munyika umu. Hurumende yedu inofanira kumboita ichitsura zvimwe zvinhu, uye vatungamiri vemapoka vakaita sana Zinipa nana Zinata ipapo vanofanira kuti vatibatsire. Inini ndinoona kunge kuvioleta ndingati kodzero dzevanhu here, because munhu kana achirarama asisina kusununguka achitaurirwa zvekuurayiwa inini hangu handizosununguka mumwoyo mangu. Alright. Nyaya yekurombesa nevari kutaura zvavari kutaura, tinofanira kunyatsoita revisit nyaya iyoyo, nekuti yakaramba ichiregererwa muchaona macrime akawanda munyika munomu. Alright. Ayo, I think ipapo ndaitomboitaurawo neumwe mutauri tichiti but zvinoitire kuti munhu azoende pamberi pekamera achiti kuti zvoni ndinorombesa ndoita se. Right. Inini mambo chandinotenda ndechekuti munhu chaiye anorombesa hatauri. Chinhu chinonzi kuromba chinjiri secret. Ivo ari kukurombesa kana waona akuchitaura manje pamberi pevanhu kuti ndinorombesa, unofanira kuita question mark. Uye nyaya yekuromba imambo, munoona kuti n'anga zvainoita inokupa mushonga yokudza kuti ndipe $500, asi wandipa $5 ndichakupa chikwambo chinonokupa 20,000. Saka mutaura kuti n'anga haidi 20,000 here. N'anga kazvainongoita kanga ingoita zvainoita igare ine 20,000 pane kuti ipiwe 500. Sei iri kusarudza kusara ne500? Ipapa panazojeka pagaya pandotinetsawo kuti panyatsofamba sei. Right. Munazi hatingapedze kuita zvose, hapana kana chiprofita chamungatombotipawo timunyatsoona zvishuwa kuti munazi vanonhonga tsono kana chiprofita chatinokipawo in records kuitira kuti kana chazoitika utozongoti no chiprofita chakambotaurwa pamberi pekamera DJ Sparks wauya kuzotaura namunazi, cherowo chiprofita chamunogona kutipa sati avhara. Inini nyaya ndoda kutaura ndeyenyika yedu yeZimbabwe. Ndoimba kuti nyika yedu yeZimbabwe ichiuya haina kupiwa vanhu mahara, asi ine makomrade akapinda musango kunorwa hondo. Makomrade iwaya asati apinda musango ane akavataurira kuti tora gidi unozvitonga. Tiri kutaura ana mbuya nehanda nana sekuru Kaguvi vakafira nyika ineyi. Saka chitsividzo
chakaitirana makomuredi akaenda kusango nemhepo dzenyika ineyi havafaniri kuchirasa, vanofanira kuti vachichengete. Ndoda kuti munyatsobatisisa pandiri kutaura. Makomuredi achienda kusango ane zvaakatoitirwa nevanhu vanenge isusu. Kunyange zvedu tanga tisati taapo, ndosaka ndashandisa shona yekuti vanhu vanenge isusu vakaita sana baba Amicho vaikwanisa kutoeresa komuredi kuti akapinda musango murungu achipfuura vaichinja kuita makudu. Ivo baba Amicho futi vaitozviita kueresa magandanga, zviye zvekuti futi yakaridzwa mabara aichinja kuita mvura. Saka mhepo yenyika ineyi zvaikatsividzirana nemakomuredzi iwayo hazvifaniri kuti zviputswe kana kurasika, nekuti kumberi kwatiri kuenda uku ndaona nyika ineyi yeZimbabwe yaita one party state. Ndaona mapato ese azarirwa, ndakaona kwasara bato rimwe chete. Ndakaona munyika munomu matanga kutongwa nebato rimwe chete. Zvinhu zvandiri kutaura izvi ndachida kutoti ipapa yemva manyatsopachengeta kuzoitira gore razvichabuda. Nguva nezuva ndakaziviswa, asi ndichambogumira ipapo pachiprofita chekuti nyika ineyi ndaona yaita one party state. Zvese zvematongerwo enyika zviri kuitwa nemamwe mapato ariko ndizvozvo hazvo, asi kuda kwaMwari manje hakuna kufanana nekuda kwevanhu. Vanhu vanoita zvavanoda, asi iye Mwari ndiye anoita zvaanoda nenyika yake. Saka nyika ineyi zvakatsividzwa naMwari kuti zvichange zviripo ndizvo zvichararama zviripo, hakuna anokwanisa kuzvipfudzunura. Kunyange shungu dzedu isusu sevanhu tichitaura kuti tine izvi zvatiri kuda zvezviye kana zisirizvo zviri pazvido zvaMwari hazvizadziswe. Ayo hazviitiki. Tinogona kupedza makore tichiita zvatinenge tichiita, asi zvinhu izvozvo hazvife zvakaitika. Chiprofita chakatsividzwa magandanga achienda kuti nyika ineyi haichafa yakadeuka ropa futi pamunodzoka kuhondo chinofanira kuchengetwa. Uye ndo zvimwe zvezvinhu zvandiri kutaura kuti nyika ineyi haichafa yakadzokorora hondo kana kuti panobatwa futi vanhu vachipinda musango kunorwa hondo. Vari kuprofita hondo yangati taona hondo munyika, ndichangewo ndiripo pazuva racho iroro ndakamirirawo kuiona, asi ndoemba kuti makore andichararama kusvika ndichifa, nyika ineyi haimbofa yakaita hondo. Aiwa, toda kutendai because of our time and because of maybe capacity zvinhu zvatinazvo, I think toda kukutendaiwo netime yenyu nezvese zvamataura, ende mune Zimbabwe kuti vanoda kuzoonawo munaziri, I think ndangoona zvakakodzera kuti ndiise namba dzawo, mune zvokutora namba dzawo, namba dzadzisingobuda apo, munovabata munaziri, then monzwa motaura nawo, mosangana nawo, then moona kuti mungabatsirike sei, kuti mungazivo sei zvimwe zvinhu zvamungafungire kuti maybe information isina kuzobvunzwa naDJ Sparks. Asi kune vanoda kuti ndizodzoke futi vanongokomena mucomment section DJ Sparks ene mutibvunziro munaziri zvakati ndinongowana imwe time yandiroya kuno ndokwasataura nawo tichibvunza nekunzwisisa mibvunzo yamunenge muinayo. Don't forget to subscribe, like and share.